Kulian TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare, zvinhu hazvisina kumira mushe kune vanhu vari muSouth Africa. Tell a friend to tell a friend kuti Kulian is online. Kulian is back. I'm back kunge musana. Dumela mahulu, dumela bakulu. Ndauya manje kuti timboonesana kuti chii chiri kutora nzvimbo. Pane nyaya iri kutaurika nenyaya yezvinhu zviriko muSouth Africa imomo. Pane ma-developments, pane ma-changes ari kuitika. So please, atidi kuti vanhu muzojambwa nezvinhu zvakaita sezvizvi. Munozongoerekana wangu zongopinda nepamwe panhu usingazozive kuti chii chaitika. Handiti saka toda kuti tionesane kuti President Cyril Ramaphosa panapa vari kuti kudii nenyaya yevanhu vari kupinda muSouth Africa, zvekuti munozoshamisika kuti kupinda muSouth Africa kwakurambidzwa here, koze vagara kuda zvawoka vanenge vasingatombodi skiri racho, but chekunyatsoita chaicho ndo panenge pasina, honestly speaking. So Ramaphosa ari kutaura zvinhu zvakawandisa panapa, achitaura kuti toda kuchinja security, toda kuisa maningirikini kuti ne vanhu vakatodeployiwa kudhara vekuti vange vachiita sei, vachinobata kuma-positions iwayo. So, honorable members, the most important intervention to tackle the problem of illegal immigrants is to secure our borders. The newly established Border Management Authority had deployed 600 border guards at the vulnerable segments of our land border to prevent illegal immigrants that are undocumented and indismissible from entering the country. The Border Management Authority has demonstrated the effectiveness of modern technology like drones and body cameras in creating a more secure digital border environment. Phase 1 of the electronic travel authorization system is currently being rolled out for G20 delegations. Over 200 applications have already been seamlessly processed by the new system, which uses machine learning to verify the authenticity of documents and facial recognition to secure the immigration process. Following the stabilization phase around the G20, electronic travel authorization will be opened for tourism visas and to other visa categories. This will ultimately lead to the automation of entry and exit processes at our borders, including at land borders. This will eliminate the space for the abuse of paper-based and mutual processes through biometric verification and digital transformation. Another area of work is to detect, apprehend, and deport illegal immigrants in the country. This is mainly done through intelligence-driven joint operations planned and executed by the Department of Home Affairs, Inland Inspectorate, and other structures. These structures are coordinated and account to the Inter-Ministerial Consultative Committee on Border Management and the NAT joins. In the past financial year, over 51,000 illegal immigrants were deported. Engagement with countries whose nations are frequent transgressors are ongoing through discussions with embassies, and these matters are also included as an agenda item on binational commission. This is to ensure that the implication of illegal migration is understood. Illegal immigration does place a strain on our social service and undermines our national security. We should not allow vigilant acts targeting foreign nationals, as these do not solve the problem and they undermine the rule of the law. Instead, we need to address this challenge by strengthening the enforcement of our laws and the resourcing of our border management capabilities. Ndo zvakabuda zvichitaurwa navaCyril Ramaphosa avo vanova president veSouth Africa. So vari kuzivisa akumana panogona kungotika chidavado, something might happen, you never know. Ndoziva kuti most of the times vanoti tazvijaira takakura nazvo, imimi ndimungatoti vanyowa nazvo, umwe anotokudza kuti ndane 50 years ndiripo tichingochikidzirwa tichingomhanyiswa. I understand that, but chokwadi chinongoramba chingori chokwadi, and zvinhu zvakadai so pazvinorongwa is very important for you people to understand kuti hakuna chinhu chiri ningekini, panenge pachidiwa solution
cause ukaona vakuti tiri kuchatsoziva hedu pavanopinda nevanhu but tinoda kuti ipapo pacho panopinda nevanhu tinge tichinogarira ipapo ende vatodeclare vatodeploya already 600 normally ndozviziva kuti vanenge vakutaimira vanhu vari kutobuda futi South Africa vacho yatonguva yaDecember pane pachidiwa mari vanoziva kuti panopinda mari dzakawanda mumabhodha imomo ndo imwe yenyaya iri kunyatebesa musoro panapa iri kutaurika but I understand chinhu chinogona kuitika because imwe nyaya iri kuva papressure yenyaya dzanadhudhula ndo iya ari kuramba Ramaphosa ari kuti no nyaya dzanadhudhula idzi dzevanhu ava mavigilance groups aya vari kubuda vachichikidzira vanhu vachinomhanyisa vanhu muzvipatara vachiita sei vari kuundermine the rule of law yemunyika saka vari kuti siyai mutemo uite zvinhu zvavo wega tichadhila nevanhu vanenge vari illegal vacho vachaita sei vachidipotwa but kune nyaya dzimwe dzinoitika nyaya dzimwe dzinonyanyisa kutemesa musoro because nyaya yekuti vakunetseka nekuti vanhu vari illegal zhinji yacho ndo vanonyanyisa kuikonzeresa normally because ukapfuura kana nepabhodha pavo pepe look what they normally do vanopa munhu kana 3 weeks kana 1 month something like 21 days or 30 days that's all zvavanokwanisa kungo madays avanokwanisa kungopa munhu saka ipapo manje ndo panotinetsei because dai vaita kana ndinye kuti votaka kutaurana or a process already munhu ane passport because there's no need kuswera pachiomesarano kuti munhu ayewa toda kutozokupa 21 days dzekuningina vanhu vanotaurana munhu otopfura papa kana pane a certain amount of money because I think it's better kuti panzi vanhu ngavabhadhare a certain amount of money yekuningina yekutenga madays zvinonzwisisika ende zvinotova reasonable kunonzwa kuti amana chingobhadhara kana mari yakadai so wopota se madays ako akadai so but azvifambe mafambiro ewo ende azvishande mashandiro ewo vane mashandiro avo avanoita ende isusu kuti nemashandiro atinozoitawo ipapo mukoza chizimba muzimba neplan kamuzimba ndiye anotodzidzisa munhu aushanda mukati momukuti iwe uziya mari hausikuiona here iwe wakadhibho futi iwo muzimba ndozvaanoita mazimba achiita se vachitochovhera vanhu ende zvinhu zvichitofamba and I like that kuti zviriko zvinhu zviri kungoraramika iwe unongotoshoterwa nemari dzematransport mari dzekudyawo dzepasaidi ndo anonzi madhiri acho pabasa kaanenge achingoitika but nyaya iyi inofanira kutorwa serious normally or most of the times padzinotaurika because makada kunyaodziignore nyaya idzodzi muchiti hadzina basa tazvichaira you never know chichaitika mangwana ndiwo unenge uchipfuura zvako neipapo kana kuti uchindodipo wakajaira kungoenda neipapo gore rega rega pamunoronga maplans because ndaona vamwe vazodzokera vatadza kudzoka saka pese pamunoronga maplans make sure kuti pounonodai so chidzokerawo bva watorawo passport iyo dzakangoti kuuya nevanhu idzodzi the issue yavo vari kutaura kuti illegal what madrama aya inonetsa kupedza inopedzeka zvayo but ichati nonokei because ivo zvavari kufunga kuti vanhu vari kuita se vari kupoya nemasaidi menhingirikinomo but chandotongoziva ndechekuti hapana chekunyanya kuwara futi at the end of the day because chero makada kunyanya kuwara manje Ramaphosa wacho nguva yake yakutopera akuda kutobuda basa Ramaphosa ari kutoseva last term yake vari kutoita zvinhu zvakatondikina saka auda kutraiwo kuti anzi aitawo something about it but mapresident akawanda vakauya vachingoenda vachingoitadza nyaya I understand ndosaka ndiri kutosaidhira nawo nemi ipapo pane pfungwa dzenyu dzamunofunga because ndoziva kuti munhu akawanda vakangonzwa nyaya yekuti kwadeploya vanhu bvawanika anobva tanga kuti ndezvekunyeba ndezvekudai so mikaim but anyways akomana vacho vapinzana vanhu vanenge vakutochendrongoziva nje kuti panenge mari dzinenge dzakutombokwidzwa that is going to be the plan mari dzinenge yakwira that's all but anyways without wasting much of your time regeza ndikugara ngokuzivisa kuna vanhu vari South Africa vaya vada kuregister makampani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastart permit vangona mapassport waya it's very possible but company inonzi education research nenhamba dzendaisa pascreen inotungamirwa namukoma ndo vanokwanisa kubatsirai pane problem iyo ndo vanokwanisa kuitirai plan zvinhu zvenyu zvakatokufambirai taurai navo vabatei vanotaurika navo ende zvinhu izvi hazvisi that expensive zvamunofunga zviri affordable ivo vacho vari reliable haunide kutravela uchienda kwavanoitira kunana Pretoria uchinoti munowanika papi ndozofamba sei uchitambisa mari dzetransport no uri kwauri ikoko process yacho inotongoitwa zviri smooth but taura navo vanokuudza kuti vanozvifambisa sei vanokuitira sei zvinhu zvako zvazvatokufambira namba ndasiya pascreen yazai kutora kana kuna vamwe nenungo kuti anozoti wamuisira nhamba wamuudza chinhu odzoka futi kuinbox ndipo nhamba dziya handizonotsvaga unoti FNB inovhurwa sei hey torai mascreenshot
namba dziripo paflyer apo idzo. Kana kuti munhu muzoya muchibvunza inini handisiri ini ndinovhura ma-FNB business account, handisiri ndinovhurira vanhu makampani handiregiste makampani, mukoma oyo ndo anoita, ndosaka ndagara ndakuisirai nhamba kuti mutaure navo vakubatsirei.